Anyway, let me just take the applications quickly. I didn't demand some applications until let me look at this. Wow, this is impressive. You are very qualified. So Muruza to say parks and digital. If you say parks to all my qualified nurses very willing to send to the United States of America. Those who process my papers this is nice. I'll take this paper for processing by the Majita. Next. Ndandaka kumirira ufungi. Ndakandichiziva kuti cha inini rangu ira uribati wazvinzwa. Ndakakuramba ndichiziva kuti hauna future. Hauna upenyu. Uri mbudzi yadhura. Hauna light. There is no vision. Ndosakanaka kusienda kwaunoti hazvina upenyu hazvinazvo. Uri cleaner. Uda kuzvitora HR. Uri aniyo panyama yembudzi. Panyama yehuku uri chiiwe. Zvakandine kunokudza nditi handidi munhu anodzungaira senyuchi yediroweti pano. Ine finishing class. Iwe uchaita zvauchaita, iwe zvauchaita. Inini siya nditi mabusiness angu panapo. Handiti, inini ndazive ndichiziva kuti ndikuya kuparks kuconsulting service yekuti vachada kuprocessa mapapers angu kuti ndiite brighter future. Iwe uda kutoyodzimaiza. Ndozvandaramba izvozvo. Devil fire. I cannot tambira mukoma maita basa zvomukoma ndichamirira HR bomumiro HR kufungwa takapusana pa cleaner mapapers akam kana kudzungaira munhu ane junction dzakafana munhu ane pfungwa dzakafana facts dzakafana nopa cleaner Nasha titambe izvozvo zvomufunga ndakapinda town kudhara was ndapinda mutown zvakanyazvo koza ndibula pasa office pamanje Alright. Pakanaka mama mecha basa ka noite zvakanaka ava makuti bhosi ava ndiana saka muri kureva kuti ndiye munhu wepamwe kondira kupera munhu wasvikana pondo kweniwo HR ini handina kana kumbotuka kana kuti ndangoti Gudo. Gudo. Kwenda muamba ile kuti please. Ndakunda papers kudhara serikanti. No, please take it out of here. We can take it out of here. Security. Gudo. Bageto baita violence mama. Ari kupisa stiletto. My violence. My fire. Never wanna